Now, 1, 2. Two. Yes, I'm looking in the realm of the spirit. Zadangitwa. Kana paine mudzimai aripo pakati pedu abva kushamva ane murume anoticha pafamu. Manya. Mirai ipapo. Isai amuna kusaririra mama. Yes. Mazvinzwa? Yes. Amusaririre. Yes. Raise up your hands wherever you are. Ite Mwari. Vurai. Mafai. Eupenyo wangu. Afrika. Now listen to me, mama. Yes. Manga mbororo were na murume. Yes. Is this Mount Darwin? Yes. Amen. 1, 2. Magatawa na mangani koko. Amen. Ndrogone swa in marriage yakangopera. Yes. Murume akangota achada. But chandinetsa ndandiri kubudiriro. Yes. Mamba kana kubudiriro ere. Amen. Ridza murutinzwe. Yes. If you want to know the definition of prophecy, watch, look, and see me prophesying. I define the prophetic. Jesus. Amen. Listen to me, mama. Now I'm looking in the realm of the spirit now. Jesus. Murati sizezi ufambire zvakanaka. But munotya upenyu wenyu. Yes. Nekuti mimi makaberekwa mchitwa ngemunhu mumwe chete. Amen. Amen. Munoti zvinondosvika kupi? Chokwadi prophet. Ndiri kuona makambotenga stand kuedza kutenga stand. Yes. Mari dzinongofarwa. Amen. Ndiri kuona makamboedza kutenga munda. Yes. Mari dzinongofarwa. Can I do some serious things here? Ukandifighta unaita stress. Amen. Listen to me, mama. Yes. Now, ndiri kuoneswa tasarirwa Amen. namas minutes mashomanana. Amen. Anonzi Vincent ndiani? Mwana wangu. Ari kusvitsa 5 years rini. Mangwana. Tasarirwa nema minutes mashoma. Jesus. Yes. Can I do some serious things here? Now, mama. Yes. Munoda kuti zikuitire zvakanaka. Wangu. Mune mombe here ini. Wangu muno. 1, 2, 3. Is it 3? Is this 4 inganits? 4. Aiwa, Yes. 3. Nekamuraka. Amen. Yes. Amen. Ridza mururutinzwe. Now, Yes. ndiri kuonzi breakthrough yenyu yatokwana. Amen. I receive. Muchinamata muchiuya pano. Yes. Manga muchiti imi Mwari. Amen. This must be my last bus stop. Yes. Ndizvozvo muno Mwari. Yes. Indeed, mama. Yes. This is your last bus stop. Amen. Raise up your hands wherever you are. Say, my Father, look at me right now. Right now. In the name of Jesus. You are located, you are located, you are located. Listen to me, mama. Amen. Ndinokuoneswa ini. Yeah. Emimi munotya. Yes. But aikona ikutya. Amen. Munoti zvino basa rikapera. Yes. Kana kuti murume akafa. Yes. Ndozovei. Yes. Ndodzingwa akapa farmhouse apa. Yes. Aiwa indanzi naJehovha 2019 pane zvidhafu paupenyu hwenyu. Yes, Jesus. Do you want me to write some prophecy? I am going to put a prophetic signature. Azvibvumiswa kuti paitika chinhu chisina kumbobvira. Azviite.
Uyai mama. Makambo yapana pere. Kweti. It's your first time. Yes. Those naita mangarisos. Marong na babongo ngaloketwe. Chinja nyaya dzake. Adzokere kumba zvakanaka. Promotion. Pa upenyu wake. Amen. Tinotenda munhu waMwari, tinotenda. Na munogara basi zvaita. Now, 1, 2. Mune madzimai mangani? 2. Yes, I'm looking in the realm of the spirit. Zadangitwa. Holy man is